The alleged father is excluded as the biological father of the tested child. The probability of paternity is 0%. Nasi tauya kuti timbokurukura nenyaya yekuongororwa kuti zvema-DNA tests. Toda kunyatsonzwa kuti mutitsanangurire kuti zvinombofamba sei. Vanhu vari kuuya kutestwa, nzira dzekutesta nadzo dzavanoshandisa, uye kuti ma-DNA test anongoitwa kuvanhu chete here kana kumhuka, uye ndezvipi zvamunoshandisa pakutesta, iropa chete here kana kuti munhu wechirume kana wechikadzi anogona kuuya nechimwe chinhu chisiri ropa remunhu arida kutesta kuti azive kuti mwana ndewake havasi. Zvinoitika ndezvakudai izvi, tinowana macalls evanhu vari kuinquire kuti masainzi edu akamira sei uye zvanofamba sei, kana vaziva kuti zvinofambiswa sei muchiuya manje, potorwa masamples anozoshandiswa kuita test yayo. Then kana tanawo test yaitwa panozobuda inoziyo DNA report. Report yayo yakutsanangudza kuti ukama uripo pakati pavo vanhu vaizotestwa ukamira sei. Kana yauya report pakuchionekwa kuti topresenta report isei. Kana vari vanoenda paruzhinji ndopatinozoita zvekutora mufananidzo inozobuda. Kana vari private vanongoendawo result collection vowana report yavo. Zvichienda nokuti yabuda sei, vanobva vazopinda mucounseling session kuti vachiassistwa kuti vabatsirwe kuti vanozofamba sei mushure mekuwana DNA result. Saka ndingati ndo mafambiro anoita service yedu kana tichipa kuvanhu. Then kana tichiita matest aya mabvunzo kuti zviro zvingashandiswa, tine mhando dzakawanda. Ropa rinoshandisika kunyanya kana mai vane vene 2 months zvichienda mberi, vanokwanisa kuona kuti iyi ndeyani, baba ive nhumbi iyoyo ndeyani. Saka zvinokwanisika kuti patinoda blood sample yamai then swab yababa tochiona kuti baba ndivera baba vazi. Then pane pekuti pauya baba maine mwana tinoshandisa maswabs emukanwa aya kutora mate toona kuti panokama here kana kuti hapana. Panewo manyaya dzekuti hapana zvese zvandataura, hapana ropa, hapana mate, tinokwanisa kushandisa nzara kana dziripo, tinokwanisa kushandisa zvakare bvudzi rine mudzi, tinokwanisa kushandisa zvakare kana toothbrush. Tine anonzi madiscrete DNA testing. Ayo ndo ekuti anoshandiswa ndemunhu ndedunga munhu kuti angoziva pachake awane rugare mumwoyo kuti ukama pakati pangu nanhingi huripo here kana kuti hapana. Saka iwayo anoitika zvakare. Then kuita matest aya tiri kuti uwandu hwavarume vari kuwana mazero wakawanda kudarika vari kuwana vana vari vavo pamaresults. Zviri kukonzerwa nekuti vari kutouya vacho pane zvinenge zvaitika kumashure zvatonetsa munhu zvekuti havasi kuziva kuti vozvifambisa sei. Ndo zvinozokonza kuti vawirirane kuti mudzimai wangu handiti vanomuona kuti mwana uyu kana uchitokudza chokwadi ndizvo here mwana ndewangu kuti mwana ahasi. Kana vawana izvozvo report iyoyo kwavochoona kuti vanoendera mberi here kana kuti vozvifambisa sei sababa namai. Saka ndingati ndo mamiriro akaita nyaya yedu pama-DNA test. Okay, tiri ipapo kune vamwe vari kuti zvinoparadza dzimba. Munozviona sei kuti nyaya yekutestwa kuvana iyi zvinoparadza dzimba here kana zvinovaka dzimba? Nyaya yekutesta iparadze dzimba. Imba inenge yaparara kudhara. Vanhu vari mudzimba mavo nekugarisana kwavanenge vachiita, imba inenge yaputsika kare. Patinotaura nevanhu vaya tichinzwa kuti nyaya dzakambofamba sei, tichaita kuti muuyi kuzoita ma-DNA test chii, vanotiudza kuti tane kana 6 months tisiri murume nemukadzi nenyaya iyi, handitombonzwa kuda mudzimai wangu nenyaya iyi, handitombotaura naye, handimufonera, handidini. Vamwe vatorari mumba yekurara imwe chete, asi murume nemudzimai.
chii chinokonzeresa zvaakandita mwana atomuri mwana wangu even neuyu vese handifunga kuti vana vangu ndakamubatikidza akadai so ndikaona zvakadai ndikaona zvakadai mumafoni kana mungava kuti akava zvakaona. Saka idzi nyaya dzese idzi dziri kuumba kuti ukama hunge husisina kumira mushe kudzimba macho. Saka chionai kuti mwana ari kukurira munharaunda yakadaro anokura ari munhu anoita sei. Baba havasi kumuda, haasi kudiwa nehama dzamba dzekumurume, achawana here kudzidziswa kwakakwana, achawana here kuchengetwa kwakakwana setarisiro inoitwa nemwana wake wekutanga chichiri mubereko, zvakutoreva kuti ipapo hapasisina kumira mushe panyaya yemwana. Kutombotora kuti zvadaro baba vadhauta mwana yeoteswa wokuda achinzi mwana ye ndewababa avo, amaone kuti yanguva here kuti vanhu vachiyanana sababa nemwana even nemudzimai kuti aiwa zvona achifungira zvisirezvo. Achadzima kufungirana ikoko ndiani kana pasina kuti DNA, achadzima kusadiwa kwemwana kuti kuna baba ndiani kana pasina kuti kuna DNA. Mwana iye upenyu hwake huchagadziriswa sei? Saka nyaya zhinji, nyaya hombe iri kutarisa pamwana kuti ange achiwana zvanokwanisa kuwana kana baba vari baba. Asi toti baba vacho vabuda vachinzi havasi baba, ndinogara chitaura kuti hakuna mwana asina baba. Vamwe vanoti hanzi zvinonetsa ndikamubvunza kuti saka baba womwana ndiani? Hazvinetse, munhu wachona anoyera here kuti ataure. Akambota sei? Anowanzisirwei? Paimboita mwana wacho aifungei? Saka anowanzisirwei munhu iyeye? Kuwandiswa kwababa vemwana chaiwo kuitira kudzinya mwana kusho, nekuti iwo amai uchangosisipo mwana achasara asisina anotarisa, achasara asina anochengeta. Tine makesi evanhu vakura vakawanda vanoti ndibatsirewo ndizive kuti baba vangu varipo. Tikutotraya kuona kuti vangabatsirike sei, nokuti amai vakafa vana kuudza kuti dzidza rangu nderekupi. Ndakamboudzwa zvikanzi kuti baba wako but ndikaenda ndikarambwa ndikadzingwa vanoti handisi rini amai wako vakadai. Saka nyaya iyi ndinovimba kuti dai vanhu vapepuka vakwanisa kuigadzirisa kuitira vana vavo nguva ichiripo than kuti mwana anosara ari confusion, mwana anosara asingazive kuti anobva kupi. Izvo zvinozova zvinokonzeresa matambudziko akawanda. Vamwe ndinozonzi vanorwara. Saka vazhinji vatouya nevana vanhu vakutomupengo, vana vanongoita zvisinganzwisisike, vanotorova baba, vanoita zvisinganzwisisike kuti uyu mwana uyu zvaanondiita anondirova. Saka mwana wangu here uyu mwana uyu anondiita chakati, panozoda teisona mwana wacho haasi. Uyu mwana uyu anoita zvemadrugs, unhu hwake hunomira mushe, anoba stereki, anoita zvimwe zvemaextremes zvokuti vanhu havachanzwisisa kuti zviri kumbokonzerwa nei. Vamwe pfungwa chaiko chaiko dzakutonhuka kutorwara. Saka zvinhu zvokuti zvinotarisirwa sezvina basa, asi zvinhu zviri important nekuti zvinobatsira kuti mwana ange achisara ari panzvimbo yakanaka, achiziva dzidza rake. Pane vanhu vari kuuya vakawanda ndevapi? Varume vari kuuya vaiga nevana kana vakadzi vari kuuya vaiga nevana kana vari kuuya vari vaviri? Vazhinji vanouya vari vaviri. Vanouya vari vega vashoma, vanenge vachida kuti anonzi discreet, kuti vada kuti anonzi peace of mind for personal knowledge, nekuti ndinoda kungoziva kuti mwana uyu ambori wangu here. Vanongouya tongoitawo peace of mind, but riziva kuti unobuda rere harimei nechekuita nemukadzi, nekuti vanokuyana harimei nechekuita nekwese kwauchataura kana you can never communicate, haritaurike kune mumwe munhu. Riziva kuti iroro sei risingataurike nekuti aiwa wauya wega ndinoda kungoziva ndezvako iwe, haukwanise kutaurira kana mai kana munhu kuti aiwa ndakazoenda ndizvakada zvakadai. Riziva kuti unotaurika kune vamwe ndode kuti mauya mese muri vatatu. Even kukoti vanotikurudzira kuti uyai itai matest aya amai baba nemwana, vanotoinvitwa vese kuti uyai voko voya toita matest. Riziva kuti rauya roenda kukoti vanhu vozoudzwa zvakabuda zvakamira zvakadai namagistrate. Saka tiri kuita matest ekumacourts vane zvekuita vemaintenance aya kuitira nyika yese. Yes, saka vanouya toita matest vanatopa amaripotsi kuti civil court. Okay, pane pamunotaura kuti 99.9% ko 1% inenge iri kuti? Alright. Uyu mutauriro zvinenge zvabuda pamatest.
asi 99.99% ndo 100% yekuti iwe ndiko baba. Kana tati 0% yakureva kuti iwewe hapana chako chiri mumwana. Kana tichiti hapana chenyu hatinyombe, tiri kuda kutraya kupa dudziro yezero. Kuti mathematics kana tiri kusum tichingati 0 zvikurevei kwandiri? Zvikureva here kuti ndine chidimbu kemwana mandiri kana kuti zvakamira sei? Ndiri baba zvishoma here? Ndikatoda kubudisa kuti vanhu havabatsirani kuita mwana. Saka kana iwewe usiri mwana hausi mwana zvachose. Kana uri baba, kana usiri baba hausi baba zvachose. Kana uri baba chaiwo. Saka ndo mhinduro mbiri dzinobuda pakuita ma-DNA test aya. Pasainzi pane here mukana wekuti mwana anogona kuita vana baba vaviri? Hapana, ndo zvatichida kudzidzisa vanhu kuti aiwa, kana tikati 0 hapana chenyu zvachose. Saka hapana kubatsirana kuripo kunzi ndakazobatsirwa nanhingi saka tiri vangani pamwana uyu. Munhu ada kunatsokuziva kuti haupo zvachose kana kuti uripo zvachose, ndiwe baba. Ndo ansa mbeza tatira kuudza vanhu. Saka hatisi kunzwira tsitsi kukuudza kuti wauzi baba wemwana. Tinoda kukuudza zvizere, wobva wazvibata zvizere, woita sarudzo yekuenderera mberi zvizere. Pane dzimba here dziri kuti vabereki vakaona kuti baba havasi vanoramba vachienderera mberi, kana kuti zhinji dziri kubva vari kubva vangosiyana? Tine shoma dzakaenderera mberi, chero vanzi havasi dzingangova 3 muchini kana muri munoongoro munotarisa mashows atinoita aya. Vanosarudza kuti vamwewo vanotosarudza kuti ndinoda kugara nemwana nekuti hazo wangu asi mini handitokwanisa kuita mwana. Saka ndakutotora kana zvazoitawo zvaitika tinozozviona kumberi, asi ndakutora mwana ndiendere mberi nemhuri yangu. Vamwewo ndo vanoti uyu dzambiringa munyemba ngaadzokere, handei tinomuendesa kune vabereki vake, kuna baba vake voendeswa. Kana vari 3 vasara vosara vari imomo. Vamwewo ndo vanoti tine mwana mumwe chete nderanga achiita kuti tigare tese, zvabuda asiri amburi 1 ende havachakwanisa zvakaenderera mberi, vobva vata sei, vobva vatosiyana nenyaya iyo. Saka tingati ndo mamiriro azvakaita kana tichitarisa nyaya dzatabata dzese nezvinozoitika mazuva dzikavhura. Chikupedzisira, matambudziko amuri kusangana nawo mukuita izvi ndeapi basa renyu? Alright. Matambudziko akanga akati wandei akuita achipera ndoekuti vanhu vanga vasinganzwisise kuti zvema-DNA zvinonzofamba sei. Vane pfungwa dzekuti kungoshopera havachashopera, kana vashopera tichangoona kuti zvinobuda sei. Vanga vasinganzwisise zvakare kuti zvinoitwa pasina kutora mativi. Vanofunga zvake, vane pfungwa yakanyanyisa yekuti vanotongofevhera nhindi, vanofevhera nhindi. Saka toda kutraya nedzidziso yatikuvapa kuzoenda kunzoko kunotsovapa dzidziso kuti vange vachitonatsoona kuti tikapinda munharaunda tapinda vanoona kuti wondo machitirwa zvinoitwa aya, ndo mabuda anozita riza kuti saka zvinhu zvakajeka. Saka machiefs enyika zhinji vane nyaya dzakatowanda dzekuti tikutotenderera tigadzisa nyaya idzodzo kumaruva cheko sezvakudaro. Inyaya yekuti vakunzwisisa kuti chii chinombonzi DNA ende inoitirwei. Ndiro yega nzira iripo yekuti vanhu vazive kuti mwana ndewavo here kuti haasi wavo. Vamwe vanoudzwa nekumachechi maprofita, mwana ndewako, haasi wako, ndewe hama yako, ndewanhingi. Vamwe vanoudzwa kunyanga, vanoenda kwakasiyana siyana. Saka zvese zvaitika izvi havachaziva kuti nyaya dzavo dzakamira sei. Saka tinotenda kuti ezvinezvi vakunzwisisa, ndo dambudziko rekutanga. Dambudziko rechipiri nderekutiwo dzimwe nzvimbo dzinonetsa. Takati tikuenda mese, dzimwe hadziendeke dzinonetsa kusvika, asi tinozongoona kuti tingadii kuti tisvike kuti tikwanise kubatsira idzodzo, nekuti vese vazhinji almost munhu wese anotoneka nyaya yakati kana kehama yake anongatiendera. Alright. Kune here vanoedza kukutengai kuti mubudise mari zaudzi achienda kudivi ravo? Vakambonge varipo nenguva yapfuura.
sekuti baba vauya namai nemwana amai vona kudzoka kuti iri kuti vazoziva kuti baba ava havazi kudzoka mwana ndokumbiro mudivi vabuda vese geti vodzoka mai zvakaitika 3 years ago ndakatora 1 hour namai vandichitrai kuvabatsira kuti vanzwise kuti nyaya yekuchinja kana yekubirira DNA result haibude zvachose nekuti DNA chinogara chichiratidza kuti ifingerprint. Saka iwewe ukandochinja fingerprint rako iri ukanzivisa futi apa pariri kuda zvasiyana nerekutanga hazvireve chinhu. Saka hazvife zvakaita kuti unzi wachinja results, hazvife zvakaita. And also hapana chinangwa chekuti sesu toda kuti kubatsira mhuri toti aiwa toda kusaitira kuti tibatsire baba tichibvisa mwana pana baba wake tichibvisa mwana pane vanhu vadoko tinenge tatotadza kuti basa rechose. Saka hatina chero chatingati chingaitwa chinokupa zvakuda iwe kana uri mwana ari wako chengeta mwana wako, kana asiri wako totsvaga baba wacho topa mwana kuna baba wake. Okay, kune vamwe vanhu vari kufunga kuti mavhidhiyo amunobuditsa ayaya muri kuita ekugadzirira asi echokwadi, mungatsanangura here ipapo? Nyaya idzi dzasiyana nemadhirama atinoona tajaira. Idzi nyaya idzi hadzisi dzekuacta, idzi nyaya idzi hadzisi futi dzemafanisi, inyaya dzeserious, inyaya dzemhuri, inyaya dzekuti pane toone zviri serious zvekuti munhu anotogona kuurayiwa, inyaya dziri kuitika dzekuti munhu anotogona kurambwa kana baba wake zvachose, inyaya dzekuti amai pamwe vanzi vanokushudzwa mumba. Hadzisi nyaya dzekuti munoda kuona drama saka kationewo panonzi pacharwiwa, chakationewo panonzi pachaita this and that. Idzi inyaya dzekuti dzinobatwa maererano nemaitikiro adziri kuita, uye zvinokuona kuti zvingaitwe zvakanyatsokosha kuti ava iyi mhuri ibatsirike ndezvipi. Saka hapana paunhu paangauye nenyaya yechokwadi yekuti mwana ndevenga tokuite munoacta panyaya iyo. Munokwanisa sei kuti mutadze kuita serious kana kuva makarevesa panyaya yemwana wenyu muda kuza ndewenyu vantu kwete. Idzi nyaya idzi hadziactwe, hatiudzire vanhu, tinotongosvika tototi gare apa baba amai zvakafamba sei, toudzwa nyaya yacho totaura amai totudzwa nyaya yavo, tobvunza kuti zvakamira sei, zvakufamba sei, towapa maresults, tozobatsirana kuenda mberi tabve papo. Saka nyaya yekuti tinoacta dai kuri kuti vanhu vaizowanawo mukana vaiuya vogara kuti nyaya idzi dzinofamba sei. Hakuna pakamboita akazviuraya here mushure mekunge audzwa maresults? Right. Tingati hapana munhu akazviuraya, hapana chatingati chakaitika chatinoziva pane nyaya dzatabata for the past 7 years. Chakakosha pabasa redu ndechekuti hatipo kungoda kungotesta vanhu vauya testa mowapa maresults. Tine policy yekuti munhu wese auya kuti atsvage kubatsirwa nemasevhisi edu ema-DNA, munhu iyeye atova mhuri kwatiri, munhu iyeye atova munhu akakosha kwatiri. Tine program yatinoita yatakatotanga inonzi International Mugabe Foundation. Foundation yakakonzereswa nevanhu vanotedzera chirongwa chedu, vanonzwira vanhu vanouya panyaya idzi vachibatsirwa panyaya idzi, vobva vavolontiya kuti da kubatsira ava. Saka vanhu vese vazhinji vari kuuya pamashozi vari kubatsirika. Zvimwe zvinoitika ndezvekuti patinotaura navo vasati vauya kutest takutoziva kuti nyaya yakamira sei, ende takukwanisa kuziva kuti maresults akazouya ari kudivi iri zvichafamba sei, akazobuda ari kudivi iri zvichafamba sei. Munhu anogona ari panguva yakaoma kana zvabuda zvakadai ndiani ende anoda rubatsiro rwakadii. Saka tatone mufananidzo wekuziva kuti chii chinofanira kuzoitika kana maresults